Hello and welcome. Dini wenyu God knows Shoprite Send agent. Nasi toda kuti tiite introduction yechinonzi Shoprite Send. Ndoziva kuti vakawanda first time munoziva asi kuti hamusi kunyatsoizwisisa. Saka this video riripo kuti ndinyatsokutsanangurirai zvizere mugova nemuono chaiwo uye nekunzwisisa nekuziva kuti Shoprite Send chii uye inofamba sei, yakabva kupi iri kuenda kupi. Pekutanga ndini Rusere God knows, ndiri agent weShoprite Send. Handishandi kuShoprite, ndingori agent chete. Basa rangu kungokuregister nekukubatsiraiwo here and there pamunokwanisa. Patinenge ndisingagone, I will refer you kune vanokwanisa kukubatsirai. Namba dzangu dzandinowanika apa dziri 071 026 1453 paWhatsApp kana fona, uyewo 076 543 5301 kufona kana kuya paWhatsApp zvekare. Right? So Shoprite Send sezita rayo ibrand or iproduct yeShoprite. Yes, that Shoprite yamunoziva yemashops iya ndo vane this product inonzi Shoprite Send Money Home. Shoprite Send Money Home. So this Shoprite Send Money Home haizayo a new thing. Yakagara yanga ingoripo ichinzi Super Swift kumashure uko vakazoita rebrand kwakuchinja zita kwakuchiti Shoprite Send Money, which is a global money transfer. Shoprite Send Money inotumira mari kunyika dzinosvika 70 of 70 countries outside South Africa. So it means you can send money to up to 70 countries through Shoprite Send from South Africa. Well, panika challenge mbichana tine Shoprite iri munyika dzakawanda, especially in Southern Africa. So tine hama dzedu dziri kumwe nyika idzodzo, Zambia, Botswana, Swaziland, Lesotho, Namibia, vaindisira message vachiti ko kunoku iriko here, ko kunoku iriko here. It's unfortunate. This one is from South Africa to those countries. Handisati ndakuzivawo nezve the other countries kuti mukwanisa here kusenda uchibva kuNamibia. Handizivi. Zvandikutaura pano, according to what I know right now, you can send money from South Africa to 70 countries. Sending kubva muSouth Africa. Hongu Shoprite iriko kunyika yamunogara, asi iyi ndeye kutumira mari kubva muSouth Africa ichienda kunyika dzinokwana 70. Kusanganisira Zimbabwe iripo ipa. So, why tiri kuti imi uyai muzoregister kuShoprite Send Money Home? Chekutanga, Shoprite Send Money Home in a very low rate. Our rates are from 4% chaiyo, lower than other global money transfer companies. You can send money uchibhadhara 4% yemari yauri kutumira. Zvinova zvinhu zvakanaka, unenge waseva mari yakawanda nekutumira at 4%. It is fast and guaranteed. Send money home in minutes and your money transfer is guaranteed. So you can send money in minutes. For example, ukatumira mari ku EcoCash, the very same minute yauri kubva kubhadhara, mari inenge yatosvika kuZimbabwe, yatomu FCA wallet yarecipient, akutokwanisa kutora. It is safe and secure. So Shoprite Send is authorized by the South African Reserve Bank and powered by Shoprite. It is very safe and secure. Shoprite is a well-known brand. Ramunotoziva mese. And the process yekubhadhara mari nekunokolekta iri very secure zvekuti machances ekuti ibiwe are very slim. Real-time exchange rate. So paya patiri kuti check rates. You can search on my videos. Unoona yekanzi how to check rate or kutarisa ma rates pa Shoprite. You can check my rates at every moment. Shoprite Send is available online and in store at any Shoprite, Checkers or Usave.
So other than kushandisa foni yako, unokwanisawo zvekare kuenda pamoney market unobvunza marates, unobatsirwa ipapo anything regarding Shoprite Send. So Shoprite Send ine nzira dzekuti you can communicate nayo kana kushanda nayo dzinosanganisira WhatsApp uyewo USSD newebsite. Saka kana iri USSD iyi inoshanda paany phone, ndo manhamba ekudhaila paany phone, chero kambudzi, chero phone isina internet, as long as yakangobata network unodhaila nhamba dzinoti *134 *8787 hash. Ipapo you can check rates, you can book an order, you can send money. Also unokwanisa kuita izvi paWhatsApp zvekare panhamba inoti 087 240 6994. PaWhatsApp unoita zvakawanda zvinenge zviripo paWhatsApp. So imimi uyai muregister kuShoprite Send. Inini as an agent ndiro basa rangu rekuti ndikuregister ndichikubatsirai as you go neShoprite Send, muchitumira mari dzenyu, muchiita sei zvichitofamba zvakanaka. Mufunge ndiyo Shoprite Send iyi. Kana paine anenge aine mibvunzo nezvaanoda kuziva, makasununguka kuti titaure pafone number uye tichibatsirana. Kuregister paShoprite Send panodiwa zvinhu zvishoma zvinoti your identification, which is passport yako isati yaexpire, chitupa chekunyika kwako, chingava chekuZimbabwe, Malawi, Lesotho, anywhere kwaungori nechitupa chawakapiwa negovernment, or kana uri muSouth Africa right now, unokwanisawo kushandisa inonzi asylum. Ndiwo madocuments anodiwa iwayo. Zvichireva izvo kuti kana uine driver's license, kana uine zvimajidhura zvemaaslam hazvishandi, driver's license hazvishandi, passport yakaexpire haishandi, zvidhura hazvishandi. Only passport iri valid isati yaexpire, chero kange isina madays, chero isina permit, passport yako ngaive isati yaexpire, nechitupa chako, nehouse address pamba paunogara, nefone number yemuSouth Africa, phone number yako yemuSouth Africa. Wonditumira zvinhu izvozvo paWhatsApp ndokuregister in 5 minutes unenge watopedza. Uyewo zvekare unozotorwawo mapicture. Ndine mavidhiyo andakaita ndichitsanangura kuti mapicture acho anotorwa sei, unaatumira sei. Kana zvichinge zvadaro wapedza account yako verified, unenge wakukwanisa kuchitumira mari yako uchishandisa nzira dzese dzinoitwa nadzo paShoprite. So yandakavhura pano pavidhiyo iyi macollection points ekuZimbabwe, kuti kana uchinge wakuita order yako unokwanisa kutumira mari chinokoletwa kuSteward Bank, chinokoletwa kuEcocash kana kuti cash convenience. Kana iri Steward Bank unotumira mari yako at 4%, uchiziva kuti unochajwa 4% bats kutumira mari yako neSteward Bank. Uyewo kuZimbabwe Steward Bank mabranch ari muHarare, Bulawayo, Victoria Falls, Masvingo, Mutare, Gweru ndiwo chete ari 6 anokwanisa kupa munhu mari inenge yatumirwa neSteward Bank. Kana iri Ecocash inongoda munhu ane Ecocash iri registered, mari yake inonopinda kuFCA wallet kana kuti US dollar wallet kuEcocash. Cash convenience idzi nzira dzakawanda dzekuti munhu chero ari kupi muZimbabwe anokwanisa kungoshandisa nzira iri padhuze naye. Iwewe paunoitawo order unongobvunza kuti uri papi, ndiri pakati, ndeipi collection point iri padhuze pane idzi, okuudza, wotoita order yako, wobva wamutumira, wobva atonzora mari ipapo. Ndo kushanda kunoita Shoprite Send. Uyewo kune vaye vanenge vaine internet pamafoni kana pamacomputers, unokwanisawo zvekare kuenda painternet pawebsite yeShoprite Send inoti shopritesend.co.za, shopritesend.co.za.
ukasvika ipapo pane zvakawanda zvinoitwa ipapo, zvakafanana nekutarisa marates, kutarisawo kuti macollection points akamira sei, uye kuregister, kuita log in uchienda paportal rako uchinoona zviripo, kuita maorders nekubhadhara. So zvese izvozvo zvinokwanisa kuitwa pawebsite, uyewo zvinokwanisa kuitwa paWhatsApp. So muchidimbu ndingangoti ndiyo Shoprite Send iyoyi. Kana paine vangaita mubvunzo, makasununguka kuti bata saagent, ndinokubatsirai chaizvo. Tokwanisa hedu kutaura pari paWhatsApp kana kufona. Namba dzangu ndo dzamuri kuona pascreen 071 026 1453 kana kuti 076 543 5301. Ndo namba dzandinobatika nadzo idzodzo. Anytime unongondisira WhatsApp kana kufona 076 543 5301. Thank you very much. Uyaiwo muregister muchitumirawo dzimwe hama kuti vabatsirikane nekuzivawo mukana iwoyo wekutumira nawo mari kuZimbabwe wakachipa zvaiko zvinaizvi. Ndini wenyu Rusere God knows, Shoprite Send agent. Thank you.